Naiwe baba Ushomole, unobva waita dzungu rakadaro nemota bho here? Uri kuda kutibonderesa here wewe? Unobva wati uku uri kudhiraivha, uku uri kuimba. Wadi kumbokonsentrata nekudhiraivha first. Aiwa baby, tetekera ndikunyepi. Waingoma zisebenza. Chiro chidhiraivha kudai sandizoba naye. Wapona manje. Tetekera uzwi baby. Pane kangu kachoko ndaida kusudzura. Ndaimba nchiti kwaivhara munyondo. Vhara munyondo. Vhara munyondo. Zvisaonekwe kuti tambopfura pano. Okay, tazvinzwa baba Ushomole. Munogona kuimba stereki. MuZimbabwe muno mamuna kana wani munhu anoimbirana nemi. Mafaraka. But utsvina una mai Natasha ka. Ndashamiswa nawe nini tete. Wakatodini kwa maiwo? Zvimwe zvacho notozomboshaya kuti vamwe vanhu vanororwa sei shu. Chimai chine uyanga zvacho chii. Ndotonzwira tsitsi murume wacho uyu. Ane basa. Apa oti musaladi zvake mai mwana. Apa mukadzi ndopaatori nyope zvake yekupedzesera. Ya zvinowanikwa iwe. Waitunyambagada tunoera kuri behariba. Wapona manje. Tetekera ndikunyepe amai Ushomole. Izvo zvinoitaka. Nywe kuita sei kwacho. Unenge unopengawo futi iwewe. Mapudzi kuita sei. Iye baba Natasha hadziseve kugara nechapa inenge mai Natasha iwe. Shamwari kamurume kai handsome kai. Ukawaona vakapfeka zvavo kasutu kavo kecream kai vachizvigwina kudai. Unonyatsobvuma mai mwana. Iyo. Apa kutaura zvoutsambo hwamai Natasha kana kutaura zvokunaka kwababa Natasha handichazwisisi eba inini. Aiwa asi kana ndisiye zvangu ini ko ndatuka munhu hereni kana ndatuka nditi sori kazvipere. Vamwe varume havamboenderani nezvevakadzi zvavanenge vakaroorana nazvo. Dhana munhu akapfeka zvimanyangira dahwa zvake achimakisira hede. Chitaura dzimwe nyaya dzimai ndichadzidaba nyaya dzomukutaura dzi ndikudaba zvokunetsana nemi mazwaka. Marwadziwa kana Ingrid. Iwe hako wagara kunaka hauna sha. Mimi ndimi vaive kuti dai pasina tumari twemadomasi vamaibata ka netwederere munhimbo dai musina kumbobvira makaroora mini nekuti fesi chaiyo wakaipa murume wangu. Ya ndizvozvo ndoripe basa nazvo baini shamwari. Kwainowarungoendesa mudazi notipe abuse pakani. Handiti kuona nokunyangara kwangu ikoko ndakatokugwina iwewe ndakakunyopora ndakatokuzvarisa vana vazhinji ndakatombokutiza futi ndichonyopora poriketi ndakadzoka ukanditambira futi. Saka muri kutoona kunge muri kutaura zvinhu zvakanaka here ipapapa. Haiwawo tinobhohwa. Warwadziwa chete kana kuti baba Nati vakanaka. Nyangwa wakatotori handsome baba Nati wasambofeba wakakucheuka shamari zvakandofanana izvi. Iwe uri kuti vamai Nati vanotsambwa. Manje iwe wakautori unotsida times 10 yamai Natiyo. Saka ndifunge kuti baba Nati vangatengese fridge utenga kura box. Aiwawo. Zero. Inini ndine tsvina ipi yaunoziva iwewe? Okay, ndipindiro apa ndisi kukutuka bakanakita seda kuti undipindure. Wakaguma ukesha mazina ako yari namai Ushomole. Yakita nenge ukenya. Kana tuti brush handifunge kuti uchinayo bai. Haidi wi, idi gogogo. Mukadzi wangu ka ndokuda zvangu batutsambawo nawo. Iwe chinyarara zinyaya zvako izvozvo wanzwa ka handichade kuzvinzwa. Driver mota tiende uko toni. Kutoti time dzafamba takura chete. Asi da zvenzi ndisarodze pakati pako naamai Wanati ka ndatisarodza zvangu amai Wanati. Wanokosha mazino, musoro wangu uri kuoma keroti akauya mazuva ano. Iwe gore reso ino mabhanzi mumusoro. Wandopfekawo maminisketi amai Wanati anonesa mabvembe ano mapunyawo makuru. Iwe everyday dododo. Unenge wakapfeka zvikudziketi rako zvekubvururu. Aiwa uriyo bashamwari. Saka chienda kaunogara namai Nati vacho. Uri kudei kwandiri? Ake. Ukuti dai ndinochoisi ndaigara newe chere. Inhamo bakani. Ndakutozvikanda mumota muno musaro ugarike kwachona. Uri imbwa yemunhu Ingrid. Ndakutozviuraya. Zvawadzaka. Tsoko inonakiwa chinyopora pfene. Kana pfene rauda unyopora utsoko motika ichopfene chechikuru hachikwaneba. Yesa yapindira wereshende ngwele emulonyeni kufukafa kufakana kufenda. Inini manje ndiriko handiti ndakakuudza here kuti ndiri miliyonea ende mamiliyoni angu kakahenga mumhepo maiziya. Varume ndauya nenhau yangu iri siriyasi ka tisu mabrand ambassador manyama kune vanoda kuitirwa maport clearance ka ezvinhu zvinouya neshipi zvisvikira kuDurban kana kuti kubhera ka. Saka bata isusu veBS Freight Logistics ka tisu tine chimuti mazuva ano maiziya. We do port clearance ka yema-normal load ka nema-abnormal load. Clear ka tinobva transporta futi ka kubva papoti paanenge asvikira takanorova waimonerera ka takanoasiya kwaanenge achienda maiziya. Musatye zvenyu ka tine maajenda ari kuDurban nekubhera ikoko ka handiti ka inzwai nini vabereki masini enyu ka anosvika zviri safe. Kana muchinge mangosvika ikoko ingovaudzai kuti ndabva kuna chikombera chemabhebhi chete ka aiwa munobva mawanirwa mazidiscount manyama maiziya. Chingave chine chii chamunenge muda kutakurirwa gaizika batai mukoma wangu mautoka mudhara wangu iyeyeka. Namba dzake ndo idzo dzandaisa paskrini apo idzo. Kana muchida kunzwa zvizere ka gaizi rangu
ingoendai pamaofisi edu isusu panhamba 69 Enterprise Road muHarare umu. Vanokuudzai zvizere nemashandiro atinoita handitika. Ehezve varungu ndokuti tioneka. Yesaya.